Revenge Record, Equation Production, baby. Ndoda kutenda vese vanoti vakandidzwa kana kundiona moyo inofara. Ndoda kutenda vamwe vacho vakuru kwandiri asi vanongonditi mudhara. Vanditetera levo rakaipa pavandibhiga makomborero ndabva ndarisipa ilevo rakaipa. Ndo vaita iyo inzara imbotama mumba vakaipa. Dai vasipo handaimboramba ndichirilisa. Dai Mwari vaita vave vapenyu tisviketese kwandinosvika pakati pemazuva kana wikindi. Hobo vasikana angoma second hand rakabviriza kunzai DJ witi kuto simbi inorohwa ichapisa usanonoka ungakachaidza saira ndoda uvauzi darira mumageto zvisingaite. Ndabata neruchiva mukadzi ndinaye kumba ndonomudzinga kanakirwa nevakadzi vemuzimboziya DJ Gary B vanga vati huya tetera levo rakaipa pavandibhiga makomborero ndabva ndarisipa ilevo rakaipa. Ndo vaita iyo inzara imbotama mumba vakaipa. Dai vasipo handaimboramba ndichirilisa. Dai Mwari vaita vave vapenyu tisviketese kwandinosvika. Mutombochikombera critical angaona hobo tunyana tunenge twakunyanya kusiponera zvipande after blackout might be asasasauti nyana mukeri tikakonyera ndazokundikana nekuseka vanhu ndobva vakwara. Ngoma dzako dzonaka zvibika zvisina makuru patani nalevo chusport anzima kuchikwata. Vanditetera levo rakaipa pavandibhiga makomborero ndabva ndarisipa ilevo rakaipa. Ndo vaita iyo inzara imbotama mumba vakaipa. Dai vasipo handaimboramba ndichirilisa. Dai Mwari vaita vave vapenyu tisviketese kwandinosvika. Ndobva atora bhidhiyo school of thought angariko paundikila ndini ndaipakura ndiro welastoita mabiko DJ video voti tokipa zvinenge zvanaka usati kanganwe pati tofikane kukanganwe godfather tempomani vapula chuni mafanzi akunetsa pawagwani big up flavor na esatoni sadaro vanditeera levo rakaipa pavandibhiga makomborero ndabva ndarisipa ilevo rakaipa. Ndo vaita iyo inzara imbotama mumba vakaipa. Dai vasipo handaimboramba ndichirilisa. Dai Mwari vaita vave vapenyu tisviketese kwandinosvika. Big up Givenchy IoT Masimba Moko Yasa Ruda Kapachi King Shanko Chief Cloud9 Empire JFM Tina B